kisisa nguva yakanakisisa yokukurumbidza kana tadzoredzaniswa pamusoro kudenga ndizvozvo tichinzwa manzwi echisimbisiso chokuti kana tikafa pane ino nyika tinosangana kudenga neropa rajesu nokutenda kuna jesu tichasanganiswa kunakisa kworugare rwakasunga mwoyo isu kana taungana pazita rakristu mwanakomana wababa wakakomborerwa mwanakomana wababa wakakomborerwa chifungidziro chokuti tichasanganiswa hongu nokukurumidza kukunda madzudzo tsoka dzedu dzakaneta dzichayambukira dzambuko dzakaneta dzichayambukira dzambuko rine ndaramo pavakagarira avo vanotida isu hongu nokukurumidza kukunda madzudzo tsoka dzekuripo ruvaro kana takatsaukaniswa kukange kwasvika namazuva mashomana nemakore mashoma tichava naye muponisi pane idzo nzvimbo dzatinoreverwa kunzi tichasanganirwa afrika yedu Yeah.
mfundisi akawana mwili una Maria kujafanana na Yesu wangu akwenda kutibati
apinde pavana kuremerwa tsadza tinoitwa isu kutazova musunuburi wedu wakafa afrika tikaimba kakare tichiti pakanga pasina mumwe wokutinunura zvinokutsivira rudo rwake urwu hapana chimwe chinhu kunze kwekumuda kwazvo kumuda nezvedu zvose kumuda nechimwe nechimwe chatinacho kuti tichise kwaari. We are here again today, assembled before the King and Lord of Lords, Jesus Christ, to give him praise for the job well done. Amen. When he ascended from heaven to earth and became, when he descended from heaven to earth and came among men to save them, he went through all trouble, he went through all sorrows and miseries in order to save man, Africa. Amen. Glory to him. What he deserves is only our love and complete love. The total surrender to him. Nothing else except total surrender. Amen. Africa. Amen. And thanks to the Lord today, for he has held his weather, for us to have the comfort and the wonderful air to breathe, and the preacher's way. Africa. Amen. Vahebhe rucheni kubva pafo Africa. Amen. We are going to drill back to the top, whatever way it started, the original first way it started. It started with heaven without any human being around. It started with God. He planned that man must be saved before we were there. So tatamba namatenga tisipo kuti munhu anofanira kuva anobatsirwa namatenga naye Jesu Kristu pachake kuti tinunurwe. Zvakatanga naiye, pane chiitiko chakaitika chinofanira kuti mumwe nemumwe anoda kumira panzvimbo yake aite saizvozvo. Afrika ndokuti hove tinofamba nemuronga, chimwe nechimwe china maitirwo acho, chimwe nechimwe chine pateni yacho. Chikarasa pateni hachisisiri icho. Amen. Afrika. Amen. VaHebheru ndokuti ropa renzombe nerembudzi haritombogoni kubvisa zvivi. Saka pakusvika kwake panyika unoti chibayiro nechipo makazvijamba, asi makandigadzirira muviri. Hakuna kuda zvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi. Afrika. Amen. Shongo repaJerusarema yakavakwa naSoromoni. Chikwiriso chakutanga chichiswa imomo chakapiswa nemoto wakabva kudenga. Chapiswa havana kugumira ipapo vakagara vachipisa zuva nezuva nenguva nenguva dzakanga dzakatarwa kuti munhu pazvivi zvake zvekutsoka panzira dzaMwari aregerere. Afrika. Amen. Zvino imba nayo kupedzesera hakuchanzwi kutendera kusongana kunetsa zvipiriso nokuti iye wakauya nemutungu, wakauya kuzobayiwa, wakauya kuti aite kuda kwaMwari, nokuti Mwari wakaramba zvipiriso zvezvivi zvinoitwa nenzombe namakwai. Wakada mutungu unoera, wakada mwiri usina kumbotadza, wakada kuti papindwe nefuya anogona kubvisa zvivi zvavanhu. Afrika. Amen. The temple in Jerusalem was built by Solomon. It was designed especially for people to gather and worship their God, especially to burn sacrifices for the remission of sins. But now, that period has been gone. It is gone. It is the period when we look at the cross. And when we talk of the cross, we talk of crossing anyone's will and the God's will being done. Africa! Amen! Mazuva ano totarira kuna Jesu, tinotarira muchinjikwa. Kana taona muchinjikwa, kuchinjika zvido zvako kuti zvido zvaMwari zviitwe. Nokuti tikatarira kumavambo ndoka tinoona pateni yacho ndoyatoda kuti tione pano, kuti pakutuma kwaPauro wacho pateni iyo yakaita here? Pakuya kwaJesu pateni iyo yakaita here? Kana uri mutungamiri musangano revapostori veAfrica rakaburuka tibva kudenga risina kugarirwa pasina vanhu, saka unofanira kupinda papateni iyo kuti uqualify kuve mutungamiri. Africa. Amen. When we talk of organization, we talk of people assembling around a round table, planning their things, and almost probably putting a constitution
for their organization. And that can never be a church, it can only be an organization. But a call from heaven, a design from heaven, when it is done divinely, then it's considered to be a church. Because a church must be qualified only by God, not by humans. Amen. No matter what Makawanda say, church is a married church. No matter what Sarah is my own man. That's different. Church is a married no farmer, so that's a married. I'm not driving, I'm married. I'm not robber, but I'm married. I'm not good, I'm married. As in a matter of fact, suppose Kuru's all night. You cannot stop it. No putting church is a married, then I'm married. Remember my own man. This is not a member of the party. Africa. Amen. Africa! Amen! Zaba namo
mukagara pasi mukaronga mukaronga constitution yenyu mapedza moti taronga church ndeyenyu ichechi yenyu asi kana mari aronga mwari akaronga kunyange imi musingari ipapo panonga pachechi nokuti ndemukuru wazvo. Amen. Any man's organization, if you present that before God, it's a mere conglomeration of garbage. It doesn't take cognizance of that. Gamshiri, this is no better than the Kumiri, the Kuisa Boridian. Gamshiri, the Mari. Amen. I know that's really so. Amen. So I come over here. Yes, I want to visit. Africa. Amen. Yes, I want to put up there and go to Morocco. Ropa renzombe. Vakaramba ropa ramakwai. Amen. Akada ropa ramakwapa kudenga. Amen. Kuti auye atizadzikisire to prove to us. Kuti zvinokwazvo mweya waMwari unogona kugara pamunhu akasatadza panyika ino. Amen. Afrika. Amen. Vapostora vaAfrika, vapostora vaJesu. Vakazadzwa nemweya waJesu. Vanofamba vasina kutadza zvichishamisa nyika. Amen. Ichitadzika. Afrika. Amen. It all begins with God. Zvino tikati tarirai ndauya pabhuku yakapetwa pakanyorwa zvangu kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Afrika. Amen. Tikatarisa Bhaibheri, the most ancient history recorded and the only true history, vakaedza kukopa nemitauro vakati history. It's a wrong way. The right word is his story. Yes. Jesus is born. Hallelujah. When you talk any story, that are when I know what I say. I na basa ipupe. Taura ina ubaya Jesu. Ina taura nas. Ina taura mamwana cha taura nokusika peri. Amen. Amen. Afrika. Amen. Wakauya kuzoita kuda kwa baba. Ropa redzombe rasaiwa basa. Akauya kuzoita kuda kwa baba. Ropa nenyaya yose kuda kwa baba. Ana kuya pano panika nokuti akanga anzi achafa. Akati vasati vatombouya kuzomusunga kuGetsemani. Ropa mhanya kumuchidzwa akatoya kuti chibayirai ndozva ndakaita. He waited for God. Praise now mambo. Mpostori washe. Amen. Wanako mana wa Mwari. Anomirira order inobva kuna Mwari. Haleluya. Hango kupakanyika asina kuzvipakanyika. Zvino nhamo ndeyekwe mutungamiri. Uri kutungamira uchipakanyika here? Kana kuti you are waiting for God. Pawakaona fuma yemadhiri wakapakanyika here? Kana kuti wakamirira Mwari? Mwana paka kwara zvinotyisa zvakupakanyika here uba mwana mubame nanga? Kana twakamirira Mwari? Have you been patient enough to wait for God's word? Oh, no, brother. Or just rushed your way because the pressure was from all sides pushing you the wrong direction? Hallelujah. Hallelujah. That's why we say the Lord is long suffering. That's his love. When we say the love of God, we're talking of God himself. Apana kapasuro kanowani kwa parutika nonzi love. Kanowani kwa love, kutu ora mari watu. Hallelujah. Yes. So do not what you know on up now. That's true. What kind of one up out? You're going to be mad. Don't have fun any time. I'm going to be home. Amen. I'm going to be here. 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 Amen. Amen. Because when I'm going to be here, I'm going to be here. I'm going to be here. I'm going to be here. Asali mafondia. Amen. Mari vamwari havamhanyi kana kuvhorondiya kuti kwati kune basa woenda. Nokuti ukavhorondiya ukaenda basa rita basa pana nokubvunza uri vhorondiya. Afrika. People of God must be commissioned. That's the first the call, second the commissioning. Amen. Lesimbo dzacho nemagwajara ose basa racho anouya. Nokuti ndiye kuri dzwaro. Amen. Afrika yedu. Amen. Mwari akaburuka kudenga.
mababa ana kungoshala kuti regai mbonoona pavari ikamu the mission yekuti vanhu vakanga vasiri vamwari vavamwari imbwa dzeafrica dzakanga dzichihukura nekumanyamana dzidzoke vachitanga kuve vanhu sekutaura tichituma vapostora anoti izvo atituma po ndakakutuma kuvanhu nekuva kuvanhu chinonzi munhu ndechine mweya wamwari unopa hunhu kana usina chicho chinonzi hunhu unongokwalifaya pese unokwana pese kunzi ha kunzi hure kunzi gudo unongokwana zvino ndekutuma kwapaulo mazi africa mazivaano yekupedzesera ndavawo nehunhu zvaanoti pakutanga zvibayiro nezvipo nezvibayiro zvinopiswa nezvibayiro zvezvivi hamuna kuzvida hamuna kufadzwa nazvo zviri izvo zvinobayirwa mwari sezvinoreva murayiro ndokuzoti tarirai ndauya kuzoita kuda kwenyu kunobvisa chokutanga kuti aise chechipiri africa amen shoko rati iro zvibayiro zvezvivi nezvipo makadyamba jehovha mukati munoda muviri mukandigadzirira muviri mishani yekundigadzirira muviri kuti ndingouya ndite kuda kwenyu baba all the gifts the sacrifices the lamb or whatever you deny but you presented a body a human body amongst the humans to do your will O Father africa amen haukwalifaye kunzi uri mupostori nekuti wabvisa chipo chekuti vatungamiri vafambe vaende gwagwa kana kuti wakwira bhazi kuenda mugwagwa kana kuti wapa mutuma chipo kana kuti wazarisa tipo chakaita sei that's not the qualification qualification kuita kuda kwamwari you don't stand before the people wati nokuti ndinoprofita ndinoparidza zvikuru kana ndasingaini tinoimba wetizvozvozvo zvingakuite kuti unzi mwanakomana kana mwanasikana wamwari mwanakomana nemwanasikana wamwari wakatyorwa tyorwa wakati rogodoi she or he is dead to self and living in the spirit zvinoonekwa nesarudzo yake zvaanotsvaka nezvaanononga ndozvinoratidza kuti pane mweya wamwari africa tsamba inoverengwa nounomanya africa hadzisi ndebvu dzako saka nyaya yemutungamiri haisi yekutungamira uchitsvangu uchityamira chagogo kutungamira sedzekwajudha vatevere makwara sajesu akatevera makwara todakona matemerero akaita makwara kuna paulo mazi vafrica are you copying the pattern kana tachinjira pauri all who belong to god if ever you are a leader not a mere follower a leader your pattern must resemble that of the Lord Jesus. How he walked, how he spoke, and the wonderful love he had for us, that he did not even stand and deny going on the cross to be crucified. But he said, your will be done, O Lord. Amen. Uchukwa kopolo baje wafika, batu hai, chitambo 16. dambudziko ratiriri dambudziko ravapostori vaafrica vanhu vari muzimbabwe vakaonekwa kare ende vakatendwa kare ndinokutendai vane vaafrica makanga vaonekwa muchigamuchira nhamo iripo ndeyekuziva chiri pakati pedu kuti muri kubata sendire nenyimo dzinoti dzikadonha dzinoonerwa dzozoserwa makare nyamba mune ndiro ine goridhe ine tisingafaniri kudonhedzwa chingazaravhu ishaka zvotiranga africa ndatinini bhaibheri ishoko ramwari jesu he was the eternal spirit aita akarara zvomira zvosimba pano paulo achitaura ari kutaura shoko saizvozvo newewo kana uri mutungamiri tungamira saizvozvo zvakafanirwa kuti uti kuda kwenyu ngakuitwe baba africa amwari paulo pane munguva dzadzokutapira nekusatema kwake pabasa ramwari tinogomba kuti mweya wamwari
ndorega ndikutaurira hama kana vanga vakatarisira kuti vanozosangana najesu unozonzi vatungamiri vemutangano vapostori vangu kunge vandibatira vaingonditsura pasiti uri rongo zvinoona hama kwauri kuenda shoko rauri kuramba ipa pano ndorichakutonga afrika chiratidzo chorubhabhatidzo rwaeriya nokuitwa muranda wajehovha gore ra1954 rakave gore rokunyengetera kukuru nokuzvipira kune simba kuna mwari afrika nyaya iri pano yatabata yavaro pano nonzevedzo in 1954 after the call in 1951 3 years went past he was told and by that time he said I'm here to do your will of God if Jesus Christ came he did not rush to the cross he waited until the time came he went to the Mount of Olives and prayed Amen. And in his prayer you can sense it it was not his will to die but he couldn't even disobey the order from the Father your will be done O Lord Africa Amen. Those who met him are not human anymore. Hana kumanya mune 1951 wadaitwa akanzi ndiani wambatiendere ndiani wandingatuma hana kumanya wakamirira shoko ramwari papaya ngatinzwei kuti muna 1954 vari pasiteme ndanzwa kuti rakava gore rekuzvipira kuna mwari zvikuru afrika kuzvipira kuna mwari zvikuru haudi kutokonywa panzvimbo yauri papo pafrani asi wakazvipira here kuna mwari zvikuru afrika ndonyaya iripo ndati kana uri mutungamiri wotofamba sezvakaita mutungamiri wauroteri une pikicha yani kana usina kutodza baba haupere chireva mumhuri kuti mwana wakwaniko iye afrika we always say followers of Paul Washer the one commissioned by Jesus Christ the Holy One must he walk like all Masharians Amen. Afrika Amen. Your name has been changed even your servants who don't know you at all the name and the title have been changed you are all apostles of Jesus the former Masha Afrika Amen. So walk like Masharians Afrika Amen. Kana uri muapostora weafrika kana wakanzwa evhangeri yapaul washer ukainzwisisa kuti chaanovavarira kuti uite mutsvene mwari ava nekekugara not go straight into the land but to the people and started preaching about this church he waited patiently afrika Amen. When chete chete kana waita mutsvene mwari ava nepekugara tumwe twese tinokuvhiringidza tinokutevera afrika Amen. Kana tikati tinokutevera timinzi tinokutevera haungati waona panapa imbwa ichipfuura apa kuti musi watondofumba usara kuvisi kana uchitevera unotoita sezvakamboita mumbwa nemusi wakangoona musi wozvati ipo twese twari kutsvaga tinovepo kana ukatsvanga kutsvaga mwari afrika zvandakanga ndagara pasi ndorangarira zvose izvo mwari akanga andiitira kutanga pazuva iro ndakanga ndatanga kukuzira sababa vangu vaakudeza kumborangarira chete pachirungu vanoti meditation yes. When you sit and ponder about divine things it's called meditation amen it's moving out of the helm of the flesh and searching beyond the riches of the spirit afrika amen God the Father want to touch God amen. That's meditation akagara achiramba searching beyond the riches of the spirit Afrika Amen. God the Father want to touch God Amen. That's meditation akagarachira marira zvakaitirwa namwari achirangarira zvakaitirwa namwari kubva paudiki waitsvaga kuti ambate mwari rega tione result yacho waimutsvaga kuti ambate ndorangarira zvose izvo mwari akanga andiitira kutanga pazuva iro ndakanga ndatanga kumuziva sababa vangu vari kudenga kusvikira kugore iri ndakavambazve kuona kunaka kwake kuti kwanyanya wakanga andipinza chikoro nokundipa pfungwa dzokugona kudzidza magwaro ose angu ndiri pachikoro wakanga aita kuti vose vadzidzisi vangu vandiri
wakanga aita kuti vanhu kunyange vakanga vasiri hama dzangu vanidzirwe tsitsi nokunipa mari nezvipfeko. Wakanga achiita kuti ndimunamate nokumutenda nokumumudza mangwanani nezuva rovira musi mumwe nomumwe. Wakanga andifarisa nokuita kuti ndine mwanakomana wake Jesu Kristu zvikuru. Wakanga andirwira pavavengi kazhinji aita kuti ndikwanise basa rangu rose rokudzidzisa muchikoro nokuparidza evhangeri nepiri yaJesu Kristu musande nomuminamato nomumisangano. Wakanga akodzera kuti ndidiwe nokusunzwa navanhu vose. Mwoyo wakanyongodeka ukatakwaira nokuda Mwari. Ndizvo ndakaenda kumasouni Afrika. Hapana chiri chake chaari kuona, ari kuona kuita kwaMwari. Yes. He was blind to self. Hana tsipambo kuti apa ndakazoita mhanza ndakaita ra. Aiwati Mwari waita. Yes. Amen. Meso ngaadzivirwa arege kuona zvimwe zviitiko zvemunhu zvingabve kune vamwe vanhu. Chese tinouya kwauri tinoti kana Mwari tinofanira kupa kudzwa kuna Mwari. Amen. Kana kuri kupiwa zvipo nokupinzwa chikoro ndiMwari. Amen. Kana kuri kugoresa pane chimwe nechimwe chaine chadzimwari. Amen. That's the pattern here. Nokuti akangaona baba vake. Afrika. Amen. Kurume titete vakatsangaidzira kuona baba vake namaitiro avo. Yes. Iwo mutungamiri wakaita rati ukazokira bhazi wakuyeko. Hauone ruoko rwaMwari. Kukundwa nemurume wako aya pana mataura kuti ndakaenda pabhasi toko nokuti ndakamuona Mwari aripo kuti achandikwidza bhasi enda karikwira. Afrika. Amen. Those who have been redeemed by the blood of Jesus Christ see nothing else except his love. His overwhelming love. Bana kono maja wati moyo wangu wakanyongodeka. Moyo wangu wakanyongodeka. When you smell dice, it flows all over and goes through holes and penetrates through crevices because it's love. It penetrated through and through his flesh, his soul, everything. And they become God because with the love of God full of you, you are God. Africa! Amen. So you find whoever has been bought of the blood of Jesus from any minute, from any angle, from anything that happens in his life, he sees the hand of God. Everything is done as a blessing from God the Almighty. His love through his son, through the preaching of Paul Major of Africa. Africa! Amen! Wakazvipira here kutungamira, natori mutungamiri pano. Zvirokana kuti tungamira, tungamira wakabata tsvimbo. Sorufudzwa makwai anoratidza vanhu kwokuenda. Feta matombo unotushura meso emombe dzavanhu. Hatisi dzakwanda dzavaridzi. Ipa munhu pateni atevere. Afrika. Amen. Nepateni yati kukona Paul Maja. Chisose chake. Mabariro chake. Mabariro chake. Maitiro chake. Ndakanzwa vamwe vachishingara zvikuru. Nekuimba kwacho vachitedzera. Kana namweya wakabatwa achizama. Ukupindura pamibvunzo yako. Ane hama yako nomuchengeti. Amen. Ndonyaya iri kudiwa iyi. Kana mambodaro beds of feather. Amen. Wofambidzana hapa na nyaya. Kana zvisina kudaro masambadi hao. Beds of the same feather fly together. Beds of the same feather fly together. Kana zvichiprova unona dzine mapattern kakanaka matemba kuti kunokupana munhu ari kuti chidai. Nyamba ndomaronga zvakatwa naMwari. Vari vaMwari vanofamba neyanono. Ndokuti vane mweya mumwe chete nekufunga kumwe chete. Nekutaura kumwe chete namafambiro mamwe chete. Nauko unogova peiko vanhu ava. Vanopedzera vakubvunza. Vakabvunza kare. Ndinovadyisa shoko rinobva. Zviri kurevei. Ndinovadyisa Bhaibheri 1. Ndinovadyisa Jesu 2. Shoko ni Bhaibheri. Shoko ni Jesu. Chimwe chinopupura shoko chii? Ndimweya mutsvene. Chimwe chinopupura shoko chii? Ndipopo mazvo Afrika. Afrika! Amen. Urikutungamira bedzi. Ndangoti unenge uri vhorondiya. Unowanza kusadza rinobikwa nekuvepo usina basa raurikuita. Napa vatwe ipapo. Haugone kutungamira usina zvinhu izvozvo. Hauna chidhindo chacho kana usina izvozvo. Amen. Hapana chidhindo kana usina izvozvo. Urikutungamira bedzi.
that what you never volunteer. You know, and such a nobby, but never be post numbers are orbit. I feel like that when I'm around too much to see it. I'm not adding. I'm going to run as you know, someone to teach what I'm not going to say. Amen. Amen. Africa! Amen! Karira ite kutamba chaitika. Nikauya pano ndakamira pano nditaura nafundi kutisapo. Nditaura namona nichimwasa maoko nichimwasa maoko ya chimwasa maoko. Mwezo wapale kama kakata nwakari. Asuka sope zira wandu wano ndadayo. Yono nai. Ino zibrizi pachungu. Amen. Na pota pachushona. Mwezo wakanda kareta kutamari. Jazo cha ticha mimba, tu te vera,
Rufaro Mupenyu. Pabudiwa mitumbu ya wandu ya kasara na mwani. Amen. It's not a multitude that counts. It's the number of people who are full of the Spirit of God that are counted. And because of that, Paul Marshall has noticed. The born again. The born again Christians. Those who have died to self, who have died to the carnal mind, who are looking at the cross and seeing the work which was done by our Lord, and giving self to the Lord to cross their will, so that God can find a place in them. Africa! Bado ndauya kwa muri, asindashaya matemero andika kuitai, ishe wangu, zino shamisa. Chete nilokumira nasi baba, kutimudi cheo muranda wenu, kutijimate muimba enu, gamchira enu ilimbevero moyo wangu, no uyu mwili wangu no utere, kutizisha niswe nemi, zitwe zaka kotera kumira pamberi penyi mimunoera, wamasi maose, kulichie za chino shamisa. Kana sisi ngabiri kutinitwe muranda wenu, Zivura yei enu nasi baba, nukutu upenyu waunga nina kiri, uye andika hude, kana nisika itibasa sobuna na wenyu mwimba enyu, uye bangeri inemiri yoma na kumana wenyu anodiwa, Jesu Kristu ishe wenyu. Africa! Amen! Oh Lord, I can't live outside your commissioning. If it's impossible for you to commission me, to send me to your people to serve them, it's worth it that I die. I can't live without you. And you're going to get a man, this is in a way, this is a basarako. Dagamari, ini. Dai toki papa, adem wede faso. Dai to papa, toki, dini daka tuma, mungu nione. And then, go mili naku tuti poto, nana, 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 Akama kabila kuzokutora kwa mara kuti ndochienda here Afrika. Amen. Izo kumacha jana Yesu. Ana kumbomanya manya. Pane mambo vati kunza nakatokunza kuti nguva dzisi 12 mukati mesime. Kutaura kuti mwari ndewe nguva. Vanasi vamwari vanomirira nguva yeyo. Afrika. Amen. Vanasi speed. Nokuti chipo chinenge chakurisa. Kana kuti kugona kunenge pakuonekera. Doro taka kwangu, kadungo, kane dane mwe. Afrika! Amen! Doro ya ripo, the biggest blunder concerning men today is the distinction between God and the gift. People don't understand the gift. When they speak in tongues, they think it's the Holy Spirit, but it's a gift. Amen. In tongues. Amen. When they prophesy, they think that it's always God who is talking to them. Sometimes it's also devil, the devil brings it up. When they preach very well, be careful, it also brings in pride. And you never know who is using you at that particular time. Amen. Africa! Amen. But those who are God don't look at gifts, but they look at the giver of gifts. Africa! Amen. It's so simple to distinguish God and everything else. God is defined in the Decalogue. He is defined in his son. He is defined in followers of Africa. Africa! Hallelujah! The character born of heaven, the born again Christian. Basaranetsa ndarabuti namutu wa parafita. Chavatipoti kuru wa mwara mwara. Woto mira mira. Ivo apostola na mama kunyika dopa vanokudzaka vachina kunoudzwa kuti imba uswa yekuserwa mbaya yangu yakamira sei udzwa zvanoziva kunoukwa kuukwa kwakarambwa mubhaibheri kana aparidza zvikuru aburuka panapa kumanyira kumukwazisa semoti ndozvinopa zvipo kana atwa mutungamirira kumanya nezvipo mokona kumanyira kunonamatirirwa Musa manyira izvozvo nemanda kumasoro kunotsanya kuti tsvaga izvozvo.
hope. Amen. Nokuti kana wana mwari wako, datini zese zvinotera samuswe. Hapana chinosara. Pane chimwe chinhu chiitiko chikuru. Nokuti shomoroti, wandiwana wana upenyu, uchaitirwa nyasha naJehovha. Amen. Vanondishava vanotadzira mweya wako. Zvinofanira ndakutadzira mweya wako kungoshava. Timwe ari vachikotsira paurima. Vata vamushayiwe. Hazvina chekuda rufu. Usabate banga. Usazvisungirire. Ingova inga Mwari. Wabuda rufu. It follows you. Afrika. Amen. Scripture. Kana takanyorwa bhuku iri. Kuverenga bhuku iri huzadzikisa. Nokuti Paul mazvakashama anoburitsa Jesu pamuromo wake. Amen. Vamwe vamutenda anoburitsa Jesu. Amen. Mutaura kwavo. Nebhabhe rinoburitsa Jesu. How much do you want? There's a moving Jesus among us. Amen. Those are ambitious, asi. Asi ndozvo zvakaita. Africa! Amen. It's not blasphemy. Vajudha vaienda vachiparidza Moses mutemberi. Why? No, nokuti ndiyakoya nedekalogu. Ndiyakoya nemurayiro. Amen. It's not insane to preach your form of Africa. It's the biblical way of doing things. Among the people of Judah, they went into the temple and preached Moses. Why? Because he was the same one with the Decalogue, the law of God. So when we say it, it's only reminding you as the leader. But where did you get it from? Amen. Amen. Africa! Amen! Why am I so pindranika? This is what I said, don't pass around to pindranika. Amen. Because let me tell you, it's not the advancement of technology. It's not having libraries full of knowledge. They're studying like Greeks. No, no, no. Any civilization that exalts and gives preference to civil education, ignoring the precepts of God, is only forging instruments of its own destruction. Rudzi rumwe narumwe runomhanyira budiriro, ruchimhanyira kudziva kwavanhu, ruchimhanyira rugare, ruchisiya kurumidzwa kwamwari. Yes. When you talk nuclear weapons, when you talk power, people talk of nuclear weapons. That's not the power. We are not scared of that power. Because that power can only be used the way it is directed by God. But the power is not in people. The power is with God. Those with God are power. Hakuna hunde chaitika. Amen. Ari pakataura kudaro mamuziva. Amen. Hallelujah. I'm talking of power. Pamwachana kuzoparidzirwa nemanobhuruka achibva kudenga achivachimira pano. Wokutaura kuti simba uriwana sei kana kuti kutongwa uchatongwa sei. Ndogumira ipapo. Nokuti handizogoni kuti munhu anogara nesu so tigomuti zvakataurwa nemurume zvakataurwa naJesu. Afrika! Amen! Ndopane nhamo yedu hationi zvakanyatsonaka. Ndokuti anopupura zvaJesu ndiani? NdiJesu! Bvunzai madzishe. Kana atuma munhu wake, mupurisa wake, akanosunga, haangoti ndatumirwa kuzosungwa, angasungwa naShe. Yes. Saka paunopindura ziva kuti uri kupindurani. Ari kutaura ipapo ndiani? Ndishe. Be careful. Ndazvinzwa kuti mazvinzwa baba. Imi munopindura mitauro yangu nguva dzose. Nokuda kwouzhinji hwekodi dzenyu dzamunotiitira misi yose. Ini mutadzi mukuru wakadai. Amen. Africa! Amen! Pakataurirana. Amen. Apa pakataurirana nokuti chekutanga chaitika munhu akanoti gwadagwa namabhi.
Afrika!
Oh, motenda kanati. Ah, apa ndauti bana mari, mara ari kuti apa ndiwo. Ndokuti mutende. Izvira mwana. Ndakazoona ndabira panopo pajasi pedziva. Murwizi rwaiyerera ruchibva kumaodzanyemba ruchidzika kuchamhembe. Ndikanzwa izwi richibva kudenga richiti, pinda mudziva iri. Ndimo makapinda varanda vakandishandira. Ini kuti ndipinde, vanoenda vakutya. Nokuti dziva racho raive noudzami hwakanyanya. Handisakagona kupinda maririma kudakara ndapepuka. Ndakamugama panyasi pomubhedha wangu ndikaramata ndichiti, ndinotenda baba vangu nokuti mandiudza kupinda mudziva rakapinda varanda venyu vakakushandirai. Asika, handina kupinda mudziva nokuda kwokutya. Handiti avo vakapindamo ndimi makanga mavabvisa kutya. So manga manii kundibvisawo kutya ndapinda. Hai baba vangu, mangwana ndisei zveparwizi padziva iro. Mundibvise kutya ndipinde. Afrika! Amen. Mbezo kana ichirova pamupinyi zvaizvi. Iva pachibva tupisi hakusi kukuvadza. Kugadzira kuti mupinyi ufanirwe pabasa raunofanira kuloita. Famba paine kama kaifanira kuvezwa kekutyaka. Kakadzirega ndikuratidze mwanangu iye akatamwa dzisvinudzwa akabvaonati endi papa. Asi ndiani kwaangaita baba? Kana iri mbezo inorovangaitirova iko zvino kusandinonokera. Nokuti ndozvandiri kudaizi kana mandinyimezvi ndofahangu. Afrika! Iwo unofahako here kana basa ramwari riraramba? Kana ndezvekuti kana mombe dzako dzarasika kana nekusabata hawinyi. Kana zvangooma wosarudza hako kunyika ka? Pambe dzekusarudzani? Mumwe akati kubva paudoko hwake agara achirangarira wakaona basa ramwari nedo rwamwari mukupedzesera ndokuburitswa mumba. Chienda unotaura neni wazviona zvandakakuitira. Wasvika ndokunoti gwada ndokukumbira basa ramwari azorora wavata ndokushanyirwa namwari ndokuratidzwa ndopa ndakuda kuti ndimbobvisa ndani chinonoka kwesoko ndakabuda dzaka muna 51 ino. Zviro nyaya iri panapa ndakuda kuti uchiita basa rangu. Tarira kapa apa pane witness pakakomba mambo. Chiko mambo kutya zvikanza ndibvisei mimambo. Kwaivavo vakabvoita vakambouruka here vakangoti ndakutoita kana kuti ndimakavaitisa. Chinditaisa izvozvo zvoda kudzokera mubhizi kana ndava kudzokera mubhizi mwawo. Mundiitise zvakanaka. Afrika! Amen! Afrika! Amen! Hanza haungambokwani kainya haa. Ini ndoenda masuwe katatu mazuwa. Masuwe yako. Vamwe vari kutumwa kuenda kumasuwe. Havangoendi endi. Kune pateni yekuenda kumasuwe. Iri yamwana. Ini ndinotsanya katatu kubva pazuwa. Kutsanya kwako. Unoita ndondoka wakubata uvhene. Vanotsaniswa namwari havachindonda. Amen. Nokuti vane vakazara namasimba okudenga. Vane vakafika zvomweya. Zvinogutsa zvinopa upenyu. Afrika! Amen. Kwaedza ndakabata basa rangu. Zuva rovira ndakanonamata musango panzvimbo yangu iya. Ndakadzoka ndikavata chizaruro chikauyazve. Ndikaona ndava mabvazuva. Ndakafamba ndokuyambuka rukova. Ndakafamba ndichienda mabvazuva ndokusvika pagoronga raiva nemvura inoyerera. Ndakapinda mugoronga iri raiyerera mvura ichibva mabvazuva ichienda mavirazuva. Ndakatanga kugeza muviri wangu. Mvura yose ichibva yapwa goronga ndokuoma ndisati ndapedza kugeza. Ndapepuka ndakataura kuna Mwari ndikati, nai Jehovha, ini ndiri chiikowo mungadanira kudaro? Ndakumbira kubatsirwa nemi kupinda mudziva rakapinda varanda vakakushandirai. Asi imi moniisa mugoronga racho ndomazve. Ini Mwari handisi chinhu pamberi penyu, ndiri honye nechinhu pasina. Dhiurayei henyu Mwari kana zvisingabviri kuti muniite muranda wenyu. Afrika! Amen! Those that it is, but that's reality. Haena mukunotsvaka kuti ndigezewo mwiri kugeza mwiri haana kutozongopinda papanonzi ndinyudzese kukumbira apiwa iri mvura chete. Mvura iyoyo kuti kageze mwiri ndobva yao. Inzwai kudemba demba ndiri chinyiwo. Ini ndiri sendakambodeedzwa.
ndiri chimwe ndini wacho asakati ndiri chinyiwo ndiri chinyi nokuti kana mwari abva hausi chinhu ndomatirikudzidziswa kana mwari abva hausi chinhu uye kana mwari abva zvino tinoshamisa mazuva anoka kana mwari abva kana chiri chipo chinoramba chiita mwei chinongosandiswa nanext door yawamunoziva ikataura zvitarakanga vane mbiri pano anoshandisa nokuti all he does is exploits the gifts given by God. Iye haana gift yainayo satani anotitora achishandisa kana achishandisa ende unobva wanzwa kuviravira kuviravira kuya kwazoti hwa uye satani paanotyisa ndepekuti kana akakushandisa hapana penjeni ka anoshandisa zvokukusakadza tarirai vanoenda kubvawa vanorohwa mazina achidonha vati vadiki haana penjeni anokurovesa nedzimotokari tiparana anokuitisa chibondokoto nedoro asi kuna mwari upenu nekurwirwa nekuchengeta afrika amen ndinofarira chose kubviswa panyika panokurarama ndisingashandiri imi makamida zvikuru ndinofarira chose kubviswa panyama panyika ino nyama yangu iparare ndisazomborangarirwa kakare kana ndisingashandi mubasa renyu iri mwari afrika amen make a choice today abasa rangu rinondivhiringidza wakatsvagwa nebasa here kana ndiwakatsvaga vanotsvaga mwari vanoita sezvinoda mwari amen haa mhuri yangu imhuri kazvipo kazvipo zvingakuvhiringidza ndo zvanga zvakuimbwa panapa kuti zvipo baba zvandinazvo ngazviitwe basa nani afrika amen omwazha akaisa zvake zvose kusarudza kuti kana zvisingaiti izvi hapana kurarama hapachina changu nokuti akaona upenyu huri chaiwo afrika amen nokuti jesu haisi nzira yekufamba nayo jesu haasi chiedza chikokoko jesu haasi mukova unonowanikwa pamwe panhu kumasowe jesu haasi upenyu hunonomba kumwe kunhu jesu ndiye upenyu hwacho nenzira yacho nechiedza chacho kana ari mauri amen afrika amen kana apinda ndokuti zvishande ndokuti uone chiedza chavo ndokuti upenyere sapaulo sasaulo pakazoita paulo wakarohwa ukati akapenyerwa nemurangariro ukasandurwa amen afrika amen ndinofarira chose kubviswa panyika panokurarama ndisingashandiri imi makandida zvikuru mukandiitira zvinhu zvikuru zvandisingagoni kukutendai nomuromo woga baba ndibatsirei kuti makwana ndinopinda mudziva iro parwizi rwenyu amen afrika amen ndopedzisa mberi kwacho ndatida kukutaurira nekukuonesa matambudziko angaita kuti munhu asvike pakutumwa hazvizi zvokungonyuka ngoti ndakatumwa nezuro ndotoinda anoda kuonekwa pane mariwirirano here mwari akudaidza ari kukusarudza iwe unozvipira here zvakakwana pekutanga mabhara iri rataverenga kwati mugore iri re1954 pakave nekuzvipira kuna mwari kukuru afrika amen ndokuchena ndokuda kuti achiiswa mudziva rakamoiswa avo vakabatira jehovha zvakona wakasarudza kufa afrika amen ndokuenda kakare murwisi mvura ndokudya asi haana kunyarara wakatsungirira patisire ndokuzoenda kudziva wasvika mudziva dziva rakavepa apinda mudziva ndokutanga kakare kudii that's the help I'm giving you son you asked for it yesterday nyaya dzimbiri ndokuuya nokupisa tsoro 2 weeks pafebruary afrika amen ndozvinoita kutumwa kana uine paten iyoyo pamwe tingambofungidzira kuti wakatumwa asi im sorry nokuti anotumwa mumwe chete tetime when god commissions worldwide universally he sends only one person at a time fill him with the gospel his word the miracles whatever he touches it is of god if ever you don't recognize the presence of him who has sent or of him who sent it or of god himself among of you then that blindness is too serious. It leads to death.
Afrikaans. Amen. Kana tisingaoni wakatuma nebasari pakati pedu apa upofu wacho iwowo vana veZimbabwe mapupura makapuwa vana makapuwa pfuma mukapisirwa urwere asi kana musingaoni kuti pakati pedu pane mumwe akabatwa naVeronica achinzi navajudha mwanakomana wakapera upofu wacho wakakurisa unondetsa Afrikaans. Amen. Nazororo shoko richapuwa chete pamwe chamu kupofomadza magirazi kawo akapfeka handiti chipo chekuprofita chawanda magirazio zipo zikawanda unotanga kutarira zvibosi yamupoi zipo sinura Afrika. Johan 12:48 hera shoko tambuzvisungirira nhai tasimuka toenda pachigaro chose chekutonga ndoda kudza kuti anonotitonga ndiani ndopane nyaya pamwe kutonga kunotoripo panapa asi hatikudii hedu hatikuoni tena kudza magwaro anoti kudii kudenga tichanotonga vapokoro vanidzvanirira paya haudzwerani akatanzwa paya varume hainambotonga zvakanaka ndikasangana najema ha takadzivana kudhara vasi vandakaita mazhinji anondira gera ndichipinda paradiso rake unondiramba asingagamuchiri mashoko angu shoko Afrikaans. Amen. Shoko wei in the beginning Jesus was the eternal spirit the word of God logos aiti zvikataura zvomira zvodi zvosimba apomoroanu they compiled this library yatoti bhaibheri inongoburitsa zvake yanzi mozesi wakanyora zvangu dai maitenda iye mungadai makatenda ini ibhaibheri yobva ipapo ndokutuma mweya mutsvene mweya mutsvene akati ndakatuma kuzotaura zvajezo handi achataura zvangu mumazuva ano amupedzesera ndakati chinzi mweya mukurukuru wakauya kuzoita ugaro wako munoino nyika mhinduro kumibvunzo yose unopindurwa tisingataure ishoko rinotaura rokupindura zvipane zvinokunetsa hamene muchengeti wachengetwa ukarwirwa ukapuwa mwana Jehovha mufudzi waridwa ukafambisa panzvimbo dzakanaka shoko racho iroro richitaura riri kutaura pana Paul Mwacho wafu Afrika. Amen. Today Paul Mwacho is the word. You deny the word, you deny God. You deny who? One who sent you. Waramba upe.